Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions tichingoti mangwanani akanaka. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atatsoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. So inini ndiri musikana ane makore 21 years ekuberekwa, ndinoraramawo nekutengesa muviri wangu kuma-avenues. Ndoda kukuudzaiwo izvo zvandakasangana nazvo. This was last month. So mukoma, ndakati ndiripo zvangu patouchline ndo pandakabva ndazosangana nevamwe baba ava vandakasangana navo vainge vakaenzana nababa vangu, asi vainge vaine mari dzavo. Saka mushure mekunge vasarudza inini, then ndikabva ndazovati okay, handei kurumu kwangu. Ndokubva vazoramba vachiti ivo vainge vachitya kuti ndaikwanisa kuzorongana nematsotsi. Ndobva ndazovabira, vakabva vati haudi here mumotikari, but takabva tazoti tava mumotikari paya ndainge ndatova ready. Then ivo manje vakabva vazoti no, hazviite, tinokwanisa kuzosungwa nemapurisa. Zvatiri kufanira kuti tinge tichiita panapa ndezvekuti iwe uchiya ndeikumba kwangu. Ndikabva ndati okay. Ndokubva tazoenda kumba uko kwavainge vachiti ndokumba kwavo. Imba yainge yakakura iyoyo hamawe, asi hapana chandainge ndichinyatsokuona because vakabva varamba kubatidza malights. Wainge huri husiku apa mumba imomo mukoma maita sekunge mainge muine zvimwe zvinhu zvainge zvichifamba-famba. So mukoma, takazoti zvino tapinda mumba, vakabva vati ndaifanira kuti ndinge ndichidzima foni yangu, noti zvekungoisa foni pasilent but zvekutodzima foni. Vakabva vati ndaifanira kuti ndinge ndichisiya foni iyoyo mukicheni. So ndakabva ndazosiyiswa foni iya mukicheni, apa painge patori nemasecurity guards. Imba yainge yakakura zvekuti handina kutomboziva kuti marumu yatakapinda yainge iri yechingani. Takafamba tichibva kwacho kwavainge vachiti ndo kwainge kuri kitchen. Takafamba mukoma for almost 2 minutes tichingofamba kuzosvika vachizoti tainge tasvika kubedroom kwavo. Murume uyu mukoma akati apinda neni umo macho maainge achiti ndo mainge muri mubedroom make, akabva azongondisiya mumba muya ndokubva aenda. Mukoma, apa ndainge ndava kutya. Ndakatanga hangu ndichangozvivaraidza kudzamara manje ndazongobatwa nehope. Kuseni ndichimuka ndakanzwa kuvhurwa kwedhoo, ndokuwana ari iye murume uya, asi face yake yairatidza kuchembera kudarika zvandainge ndamboona usiku hwanezuro hwacho. Ndokubva azoti ainge achida kuti tinge tichienda kwacho uko kwaainge achida kuti tinge tichienda kunoita bonde. Ndakabva ndati it is okay. Ndokubva ndazoenda naye kune imwe room. Mukoma, ndakangoti ndichingonopinzwa muroom muya munoona zviya zvatinoona mumaNigerian movie zvekuti mumba munenge muine imwe outer room inenge ine mazimucheka nei. Ndo zvandakabva ndaona muroom macho imomo matakapinda. Ndokubva azoti kwandiri iye haatendedzwe kuti ange achiita bonde husiku, ndidzo mhiko dzake. Akabva ati iye mhiko dzake ndedzekuti haatendedzwe zvekare kuti ange achiroora, but musi waanenge achida bonde anofanira kuti ange achitora mukadzi, then mukadzi uya obva azorara mune imwe room, iye anenge akararamo muroom imomo muouter room yake. Mukoma, mainge muine mimwe micheka mitsvuku, mimwe micheka yeblack, uye zvekare painge patori neka-altar, then paingova nechimwe chimatress chainge chakaiswa pasi, ende ndo panoratidza kuti ipo ndo paanorara pachimatress ichocho. Mukoma, nekudawo kwekuti ndainge ndichida mari, ndikabva ndati regedzai ndinge ndichingorara naye. So ndakabva ndazorara navo baba vaya, then vakabva vazondipa mari. Zvino baba ava vakabva vati paya patainge tapedza kuita bonde, vakabva vatanga kugutsurira mumusoro. Ndikabva ndavabvunza kuti ko kwainge kukanaka here. Vakabva vati ivo ndo zvavanofanira kuti vange vachiita pose pavanenge vapedza kuita bonde. So vakabva vazoti kwandiri, iwewe
uri mukadzi ane zvivindi, saka vakabva vati vari kuda kuti ndinge ndichiita personal munhu wavo, hakusi kunzi ndinoenda kumba kwavo each and every time, but vane nguva dzekuti vanouya kuzonditora, then inini kana vauya kuzonditora paya ndinobva ndazorara in my own separate room, ivo vanenge vakarara koko outer room kwavo ikoko. Then mangwana acho makuseni ndo patinozoita bonde. Vanowanzo kungofarira kuita bonde ka1 vobva vatoti uchazonogezera kumberi, ende vanenge vava kutoita sekunge vava kutokudzinga pamba pavo. Kana vakangopedza kudai kuproducer, then vanobva vatotanga kutokubvunza kuti saka uruda kuenda nguvai, but ndatovajaira, saka ivo vari kundipa mari, vari kuti nekufamba kwenguva vachange vachizondiwedzera mari. But mukoma, mazuva adarika awo ndakanzwa mudumbu mangu muchiita sekunge munotamba-tamba, kutoita sekunge tova nenhumbu, ende nhumbu yacho yatokura. Ndakabva ndataura navo baba ivavava, ndokubva vamhanya vachiuya kutouchline kwandinoshandira. Saka pavakauya vainge vaine chimwe chigubhu chavainge vainacho, vakabva vanditi ndaifanira kuti ndinge ndichinwa mvura iya. Ndokubva ndanwa mvura iya. Mukoma, ndakangoti ndichingopedza kunwa mvura yacho iyoyo, ndokubva ndatonzwa kutoti mudumbu mangu mainge matoita calm down. Chiya chainge chichitamba-tamba chichikika-kika chainge chava kusatomboita sekudaro. Saka right now handizivi mukoma kuti ndoramba ndakashingirira here pane mbinga iyi yakatondiudza kuti iyo yakaromba, uye zvekare ikatondiratidza outer room macho imomo maanorara, uye zvekare maanoitira mhiko dzake. Zvizhinji hake akaramba kundiudza, but akangonditi iwewe neushingo hwako unoda kuti unge uchizoita my personal munhu, and I'm going to depend on you. Pose pandinenge ndichida mukadzi ndinozviziva kuti ndinenge ndava kungouya kwauri. Hanzi in time I am going to give you more money than this money that I am giving you right now. Handidi hangu kutaura mari yavanondipa each and every time pandinoenda kumba kwavo, but chinondipushawo ndechekuti amai nababa vangu vanotambudzika. Takangokurirawo muEpworth ende upenyu hwainge hwakaoma, ndo zvakakonzeresawo kuti apo pandakazomitisiwa pandainge ndiri form 4, then uya akandimitisa ndokubva azoramba, akabva ati nhumbu yacho yainge isiri yake because he was a married guy. Saka mushure mekunge ndapona mwana wangu, ndakabva ndaona kuti mutoro wandainge ndatakudza vabereki vangu it was just too much. Ndokubva ndasarudza hangu kuti ndinge ndichitanga kuitawo zvekutengesa muviri wangu. Hei vidare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kune mwanasikana uyu. Mwanasikana uyu ane zvivindi zvechokwadi, aiwa ane zvivindi. Strange things do happen in this world. Kuita zvivindi zvokuti unopinzwa muroom, hanzi inonzi outer room yacho, wotoraramo imomo. Pakaipa. Ngatitaurei naye mwanasikana uyu mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Ininiwo ndikuda kureururawo izvo zvandakaitawo hama dzemurume vatete, to be specific. Saka vatete ava mukoma, pane pamwe pavakamboya kuzotishanyira, but tose zvedu tinongogara munzvimbo imwe chete muno muSouth Africa. But murume wangu mumuri umu maakaberekwa, iye ndiye akatongobudirira, vamwe vose vanotongozvitamburirawo zvavo. Saka pose apa mukoma vainge vachingoti tikuya kuzokuona makoti, because inini I have been staying with him for less than 4 months. Saka vakazoya pose apa ndainge ndichingoudza murume kuti vachazoya, but vakazotongoya zvezvazve by force, zvinova zviri zvinhu zvekuti zvakabva zvazondibowa. Saka izvi ndo zvandaipota ndichiita, sezvo ndakaona kuti ivo vatete ava vanofarira kuona mamovie sterek. Vaiti kungomuka makuseni munhu obva atoenda, obva atonogara mudining, obva atotanga kutoona mamovie. Apa volume rakaiswa pa100%, apa ndinenge ndichiri kuda kumborara. Ndakabva ndati vanhu ava ndoita sei navo, ndikabva ndati iyoyo ainetsi. Saka ndainge ndava kuti
murume paya kana abuda, inini ndobva ndangoenda zvangu, ndobva ndangonodzima chiruta chewifi muswere wese wezuva, ndinenge ndichingonyepedzera sekunge wifi iri kunetsa. Then time ndaizoti kana murume ava kuda kudzoka achibva kubasa, ndopandaingoenda ndobva ndanobatidza chiruta cheche, ende aingoti kana achingosvika pamba ndobva ndatomuudza kutoti wifi iri kunetsa. Handizivi kuti akafonera vanhu vewifi kangani vachiuya, ndaiti kana vava kuuya paipai then ndaibva ndachibatidza ivo vobva vatosvika wifi iya ichishanda. Saka ndoda kureurura kuti izvozvo ndozvandainge ndichiita, uye zvekare ndakabva ndazoti umwe musi ndakamukira makuseni ndobva ndazoenda ndikabva ndanotora mazai ndikabva ndazoya ndikabva ndazomavhiga mubedroom mangu. Ndakazoti time murume paainge ava kudzoka achibva kubasa, ndokubva ndazotora mazai aya ndikabva ndamadzorera kukicheni, because mwana kwavo iye ainge achingoti padiki mama ndikuda mazai akabhoiliswa. Ndikabva ndatoona kutoti vanhu ava vava kuda kutondiisa paoff budget, ndinoda kungoreururawo zvitadzo zvangu. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangoma hazvo vedu we. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbira kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Inini ndiri murume uye ndine makore 37 years ekuberekwa. Ndinewo mabusinesses angu andinawo muno muSouth Africa. Saka ndakazoita mabusinesses awa mushure mekunge ndaendawo kuMozambique, ndokubva ndazopiwa uyo wandakanzi mushonga weLucky. Saka ndakapiwa ari mafuta, ndikabva ndanzi mafuta awa ndaifanira kuti ndinge ndichizomaisa mafuta angu ekuzora. Saka ndakazoti ndadzoka kuno ndokubva ndatenga mafuta angu ekuzora body lotion, ndokubva ndazotora mafuta aya ndikabva ndazongozanganisa. Ndainge ndakanzi ndaifanira kuti ndinge ndichiitawo nguva yakareba ndisingaudzi mudzimai wangu kuti ndo zvandainge ndakaita izvi. Saka mafuta iwayo ainge achingogara mumotikari mangu. Ndaiti kana ndobuda paya ndichienda kubasa ndobva ndamazora, uye zvekare kana ndodzoka usiku ndopandaibva ndazomazora. Saka ndainge ndakanzi handaifanira kuti ndinge ndichidya chikafu chinenge chakapora. So nekufamba kwenguva takazoenda kuchechi, takati tiriko kuchechi kuya then ndokubva tachizomanikidzwa kuti munhu wose aifanira kuti ange achidya chikafu chainge chabikwa, because vanhu vainge vachingoenda vachinoorder matake away. So mukoma takamanikidzwa kudya chikafu chiya chainge chabikwa. Apa sadza racho ratakapiwa rainge ratotonhora. Mukoma ndakatongodya zvangu ndikabva ndati but kuti zvingakanganisa chiiko. Ndokubva tazodzoka zvedu kumba. Ndakararama kuda kwegore mukoma kuzosvika mushonga uyu weLucky uchizondipandukira. Mukoma musi wawakandipandukira ndakatongorota kamwe kainge kakaita kunge kadhara kakatopinda mubedroom mandainge ndiri zvangu nemudzimai wangu, ndokubva katokwira pamubhedha kakabva katotanga kutoita bonde nemudzimai wangu. So ndakazoti ndopepuka mukoma, ndakabva ndatoona mudzimai wangu ainge akatosimudzira chiuno chake achitotambirira achitorakidza kutoti ainge atori bhizi nemunhu waainge achitosika naye bonde. Akangoti achingopedza achitovhunduka, but kadhara kake haana kana kutombokaona. Dhara ikako kane rimwe zisikarudzi rakaita zihombe, ende kakabva katozunza zisikarudzi riya ndokubva katoburuka. Kakangonditarisa kahwani ndokubva katoburuka kakabva kadisappear. The following day zvekare ndakabva ndazokarota kadhara aka, but tainge tichifamba tiri musango kakabva kandiudza kuti iwe Sawira watova shamwari yangu, ende ndinoda kukutenda Sawira, because ndanga ndanzwa nekungodzungaira ndichayawo pekuzororera. Saka zvaizvezvi ndoda kuti ndinge ndichimbopedza zemo rose iro randanga ndiinaro. Saka kadhara aka kari kuti iko kakashayika mugore ra19
1937. Saka kari kuti kubva ipapo kusvika pari zvino kainge kangori nezemo chete. Saka kari kuti kari kuda kumbopedzera zemo racho iroro pamukadzi wangu. Then after that kakati ndinofanira kuti ndinge ndichizokatsvakira mukadzi. Ndikabva ndazokabvunza kuti mukadzi wacho uyu wauri kuda ndikufanira kuti ndinge ndichizomutsvaka kupi. Kakabva kati iwe hauna kuzvara here vana vasikana? Ndikabva ndati ndakavazvara. Kakabva kati saka uchasarudza pakati pevanasikana vako, one ndiye achazova mukadzi wangu. Ndokubva ndademba. Kakabva kati kana usingadi kuti ndinge ndichitora mukadzi pakati pevana vako vasikana vaukazvara, saka uri kufanira kuti unge uchizotsvaka vaviri mudzinza rekwenyu vasikana vasati vaziva murume. Zvino mukomana ini hangu ndatongoona kutoti zviri nani kuti ndinge ndichisarudza vana ava muimba yekwabamunini. Ndafunga hangu kuti ndinge ndichisarudza vaviri ikoko. Ndiyowo confession yangu, because iko kakati chausingadi kuita ndechekunditsamwisa, because pose apa handiti ndanga ndichikushandira ndichikupa mari. Saka newewo unofanira kuti unge uchindiripa. Ndiripe shamwari, ndiripe sahwira ndisati ndakutsamwira. Apa mweya wechidhara ichocho kana uchitaura newe kudai hautombokwanisi kurizina nawo mweya wacho, nekuti dzimwe nguva so mukadzi wangu anotombogarwa but iye hapana kana chaanotomboziva. And most of the times anoti kana agarwa anogarwa usiku hwose. Ndinenge ndichitokurukura naye ende kanenge kachitondimutsa kadhara kaya kachitoti mukatikurukure sahwira. Ndikutsvakawo vanhu vane masimba. Handidi avo vanenge vachita kudzidzira kubvisa zvikwambo pandiri, nekuti kana mukadaro hama dzangu munokwanisa kuzotondikuvadzisa. Saka kana kuinewo vanokwanisa kundibatsira vanokwanisa kuuya kuinbox kwenyu mukoma, then inini ndobva ndachizotora mafone numbers avo. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangoma hazvo vedu we. Hanzi kadhara aka kari kuti kubva kuma 1937 ikoko hanzi kusvika pari zvino ndotonzwa kutoda mukadzi. Saka ndoda tombotanga ndapedza shungu dzacho dzose idzodzo pamukadzi wako. Zvakangoma hazvo vedu we. Pakaipa.